Ngatitenda nganga tabuda kubanzi nemfundo wangu mfundo wangu ngatishwana kanyeke ngokuchakohwa asi munhu wacho khera ngoku masvingo tasongana ipo asi ndakatodifona aje akatochetekana munongopedza wozve kutaura angati hino mambo sorry ndinoti idini iperere muno ngati hino mkwambo ruzvizwa ere akati ashuwa ya ngati hino todini hemkwambo pakuroora pakati ini nozodini nozvinomupawo mwana umwe nokumwa ndokuti uchikumbira kuna mambo kuti sorry mwana wangu akashaisha mwana ndiye wakabara imwe akushikuti wo mwana umwe yoyoka ndini baukama kuchitowirana tiwirane mambo tiwirana kwetakuita kwakuwirirana kuroora andopele mazobhuya ngatibuditse mapoints anotishapena ndoudaizvaereyena wati kunanga atia anotoledareneri kuti zvikutoite sorry ndakuterera odamdare munomuka vanhu vese ndawatiararandika ndati sorry kushaisha kure zvokutaura kwendanga ndadini ndaita pakuti anhu anga aramba wandibvunza ndichitaura iwona kupfimba kwaanga akaita asi kuti ndakarara nawo andina inini munhu ndakarara naye handidini handichamuzivi pane 2 years ago saka kuti nditi nefoni ndanga ndinaye yacho yakatorasika handisi kuti pane ndichataura naye kana kuita communication handichatomuzivi tazwa asi mukwambo manje mukwambo unoda kuziya munhu wakapinda papoto yake wakapika poto yake unoda kuziya kuti poto yabikwa ndiani saka imwe munotoenda kumanga munotoenda kumanga uchahambidzana mari yapano tozozizwa nemupurisa zvazvakurwa ndimambo saka kunganga tako ndikotaka zita racho rimunhu wakamunyengaro tiri kude iye unoti munhu wacho handichamuziva ine ndikanyenge mwana ndikuziva kuti tiri mukotera wekunomboda kuti apere izwi nekunyararidza umweni ndiani anambuya akapfeka magirazi unombozwa vamweni einyararidzana izvi tova tisingamoni madziso enyu mulamwendotaura mune magirazi matindi kana todaidze mukwambo wacho achigoti shuwa yatatauta pezi tataurirana kwambo munoti chini izvozvo kuti mukwambo ndiri kutaura baba ya mashoko ari kutaura ndiri kuazwa asi atina kunge tataurirana paari kutaura kuti ndinopa mwana umwe chiripo ndechekuti inini shoko rangu nderekuti mudzimai pakukumbira sori kwaita chinyapange hama yangu kuti ndiye ndakasangana naye ozochinya kuti kuchakohwa inini ndiri kukumbira kuti kunana baba mudzimai ngaarongedze abude paumba pangu ndo shoko rendinaro zvese izvo zvimweni zvese izvo handina basa ndo zvandiri kukumbira kuti yena arongedze hake zvakwe chinoziva kuti ngechangu inini pavana pana pfuma indati ndarikaiwana akaroorwa ndinozoziva kuti mwana uyu handina kumubvisira mari nofana kuti ndiende kwana atezvara saka ndo mashoko angu ekuti yena mudzimai ngaarongedze abude paumba pangu ini ndiri kubuda ngemusango izvi ndechibva pana handiendi pamba saka taikumbira kuti mambo muzame kuti yena kana akazwisisa aende korongedza ndiye munoziva kuti anoenda korongedza rini
Mubvunzo mai ways, wewe mubvunzo asi dararira pamusano asi zibwei. Handina mari yekuti ndikatakura zviro zvangu saka ndahandode kuti ndipepevhiki ndaikutsvaka mari. Vhiki. Uyerera mushango. Asi baba mambokaza kamachezo baba yemusabachi baba wakambozvizwa baba akurara pachiwanze tamachezo chenja orara kuchiwanze mani Ndaida kuti ndichikumbira. ngatiite zvine madijastiments ekubatsirana handiti Ndakanga kuri kukumbira ndichikumbire chii baba ekwevi kuti handandikumbira kwevhiki. Baba vangu anonga ane zvipoindi zvinonga rinoshanda raari kutaura imbotaura izvi mama kutaura baba ndikuti tinokona kuenda kuswera mangwana totsvake zvinhu zvake zvetokumbire pekusiya pasaidi toizotsvake chekutwarisa zvinodani mashoko endinoda kutaura ndeyekuti iye mudzimai kana akarongedza sekutaura kwaita baba kuti tichatsvaga pekuti tiise zviro kuti aone kusimuka, mudzimai afanira kuti ange achizodzokazve kutsvagirwa stendi kana kuti kutsvaga stendi mwavhimba abudemo, unofanira kuti atobuda otobuda zvachose. akuziye gomba mani pamusoro mwambozwa ere zvindataura ndati hanzi order masoko muri kunyanya mashuro mayarizeni ndiye unopasati penyu general ngatimboimirire ipapo tozoidrivira tikada kutarisa kaere dare pamutemo wedare harirambanisi munhu, harirambanisi vanhu, riripo pakuumbanidza. Imwe muzvinhu zvenyu muzve munazvo zvimwauya kuti tichauriro pamberi pedu. Mwaenda korambana ndai murambana mwega musati dare rakamurambanisa tinomubvirira murambanisa. Asi tiri kuziva kuti mukadzi iwo wakahura waramba ende kuenda kun'anga kuti utaurire murume wako kuti munhu wakarara newe ndiani. Hazvitozikani pamwe munhu wemuariyamo unonga usingadiba kuti zvidini zvibude, zvikabuda zvashata. Pamweni unonga wakazi mafuta sezvo wakasara neana oshuka zvinozotsvekudza mani. Mwapazwa mai mwaitofanira kutoenda kutori kun'anga mungaita izvenyu zvekuti hanzi kwakadai makuna kuna ekuti imimi wacho mwakatolatuzwa makuna kuna mwakarara mwakanyengwa imwimwi muri mukadzi wemunhu muno mwangorima munomu tinoti hanzi munhu ukanyengwa uri mukadzi wemunhu kana ukanyenga iwo wacho uri mukadzi uri murume wemunhu imombe 4 dzinotsika but imwimwe wacho mwaramba manje nemunhu wenyu imwimwe wakamudini toshaya kuti mwarambira pari kuzi makuna kunawo ndosikaenda ndati hanzi endai kun'anga tiziyewo kuti chapera kunyengerwa akadzi indoti hanzi heya toda kutoziyawo kuti ndianani munhu unowu kuzi mwane 40 years 40 asi baba acho ane mukadzi wakahura asi anoka kuzoziva kuti munhu waiva ndiani. inini ndaona kuti baba anayaka paati pahai anita kuti adzokere muini mueriya pane kasamutinga akudini asi kutaura hawa anonga azvitauri anga ataura wane pakutanga kuti hai apa ndaipa 4 years ndaisese kuti zvindobude painyi zvibude pachena. Domba riya richandoonekwa anaro hazvina maminitsi baiko iwo zvekuti hebai handichadi kuti agare ungatipromisa kuona munhu akauraya uyo munhu wakakunyengeyo ndondipromisa yo
munokarara newe oti promisa chitakamborara newe yaitongea endai kung'anga simukai apa buda kubanzi apana were chamupuwa chekuzisore zvingandozi muchamuona kwautonyarara wakauraya munhu wakwena musoro aifana kana fazi zona zeanenadie kuti mkwambo wangu sori kana utambata maoko kuti sori mukwambo wangu ndisaifungira zvakaita mwana wangu tazwa iwo zvawataura iwo kuti hanzi unoda kuti mukadzi atsvage pekuti aise zvinhu zvake then ukwanisa ke kwenda asi yakwenda aisi solution isikwedu suma kuna munhu semurume iwewe you can charge kuti ini ndakanyengerwa mukadzi sezvo sina kuona munhu wacho wakanyenga he aramba ikwenda kung'anga asi abvuma he kuti ndakahura unoda kuripirwa nei mambo inini soda kuripira so ndoda kuti mudzimai asimuke hake mwoyo wangu unosununguka pakahwadira pasi pemwoyo wakachengeterwa ana ake watenda kuti handina chendinoda zvakanaka hapana kushatama sezvo tazwa kudaro munokwanisawo kubuda koreni bodo munokwanisa kubuda kubanze mabuda kubanze kae matirini imwemwe mwati muda then muitawo saizvozvo mukwambo wanoti hanzi hapana kuchenoda kuripirwa asi kwamambo manje kuda kutoripiwa bahedimeni kuda kuripiwa because anhu anonyengana anowandira kuwanda ini kwangu nyangwe hangu nyangwe uri murombo nyangwe uri chiini unondopinda nacho chionini chichikwete chacho muguwa ana ako anonga andori nacho unono wakatoita zvakatoita ng'ombe 4 lemadi 4 ng'ombe dzinotsika dzinouya kwa mama asi chikwereti no underbet panyaya yekuti rudo hapana solution headman ndigurewo anhu aya muripo muri headman awo tongai apa matongero enyu gurewo mambo mutemu ngavasandibhadhara havo muno vanhu vokungope shamu uchabhadhara kana kuti uchafana kugowa ndizvoizvozvo mumhosva yatongwa nemudzirwe wayo tinotoyonda pamusoro zvinoitika manje kare kune mahedman edu anotsveruka echitsveruka kudaro anogaida kugurirwa nemama anonyaranyara hedman munonyaranyara zvakadaro ng'ombe mbudzi 3 apa zviri kuuya kubva kwemuri ipapapa imwimwe yenyu maramba henyu but imwimwe kuri kumutongo unofana kutoitwa kune munhu wese unonga anyengerwa mukadzi abowari mungatitaurawo kuti tinowanza kuti chimwe tinondowanza kuti ng'ombe 4 watotsverukiwa kazhinji kacho tonga teindoti dzinonga dziri 5 kuitira kuti mutongo unofana kurema ndo ng'ombe dzako saka babaka ngekakuchema-chema kemwambotoita kuti handina nei tazoite kuti dzindoita 4 ng'ombe nembudzi 4 dzepahedman kuti izvo zvenyuzvo zvemwaiti mwamukuta wangu unaya wakanyengwa asazopindahe narini tichatoya teitoyonda Chikuda